Aiwa man. Muniyeyoga. Abva munzvimbo yeshamba. Asati mwana wake ari panapa. Mwaneyo iye mwane anoti mwana wasisi wake. Mwaneyo anogara nechapa, mwaneyo aita zvokurasika njere. Asi munhu ari pano man. Anotuma nti munhu ari papi? Ari pano. Munhu iyeyo. Amai. Kutaura nhau idzi man. Nhau idzi kuona man. All right. Amanjuzu fuga maika. Zvenyoni. Ndotenda. Nokutendai. All right. Amainzwai. Mwana wasisi wenyu. Ari muno mari kupi? Ndwaenda. All right. Asi munzari mwana wasisi wenyu akaromba imimi. Asi muya kuti munhu yakarei akaromba. Muzvinzwa? Akaromba munhu iyeyo. Saka iyo zvinhu zvakatoraka. Akatora ruwa munhu iyeyo aididze nemukaka. Asi ruwa rese ruri kumuneta izvozvo. Autenge munhu akanganisika njere. Muzvinzwa? Mushonga wacho manje ukurarama nemi futi imimi. Mweya ndinitaure nemi imimi. Kozi mushonga washungudza vanhu mumusha. Saka mweya nditaurira chiti imimi. Munamata zvine simba mai. Muzvinzwa? Pamurume wenyu uyu. Wamunaye uyu. Mukuda wangani futi. Saka sei mune maziso yakanyanyisa imimi. Sei muita maziso akawandisa. Kwete mushonga iwoyo. Zvisingata zvemushonga izvi. Zvasiyana nezvemushonga. Asi uyu manje uyu ari kuti ndokudai muri kuna kumuramba here? Asi uyu ari kuti ndokudai muri kumuramba here? Chimita handichakuda. Oh. Kotenda. Amai nonge zachimira kuti amai. Amai nonge zachimira kuti amai. Imbai. Nations power typhoid. Yes. Nations introduction wasana. Hydrogen power wasana Gretchen. Yes. Nations into power Raymond. Nations. Nations in power Dyson. Yes. Aragai Salmon. Power Ripon. Yes. Nations. Yes. Nations. Power Ripon. Yes. Nations. Hydrogen power. That's up. Yes. Nations. Yes. Aragai. Yes. Aragai. Yes. Aragai. Yes. Come right.
Come right. Come right. Send a regiment. Sergeant. Stand up. Oh. Murumama ya rukupi. Mana ni pano. Warikupa mayaji. Warikupa maya. Muzima umusha muri kudera oyi. Muzima umusha muri kudera mai. Ame murude shavere nyipa murimi. Shavere amai shavere murude kuti mimi munamata. Kandi muda kuti mutezwe kunamata. Ngera manjuzu yayo. Tu amaya wana acha zili serious. Amaya ana acha zakanyanyisa. Sote na muruma jaya apime. Kuti muruma awerenge. Kwanza muruma nezo bagera ngo ata misikeza tumisikizana. Nongeza kama fatana mai, nongeza kama fatana mafaopi. Murumu no murokesheni munomu, nongeza kata ticheti. Amaya mafatwa na mati. Amaya mafatwa na mati. Atinzwaika. Taona amaya ba. Taona amaya ba. Wane nawe shawe ripawari. Nawe shawe ripawari. Asindona manje so. Asona manje so. Achitanga kuna mvura pakata. Achitanga kuna mvura pakata hapa. Naona amaya mambo shaika amai. Aone kwa amaya mambo shaika. Muzinzwa. Atinzwaika. Mzacheme kana washaika amaya. Acheme amaya kana chiwa shaika. Shaika kwenda kukufa. Mshaika kwenda kushaka kukufa. Ano sinakuzitike. Munzwa. Atinzwaika. Taona amaya waenda kudziva watu wambogara mudziva zvawo amaya. Aone kwa amaya watu wanobva. Kwema zimishanu wari mudziva. Zimishanu wari mudziva. Amai muruda kupindira mudziva. Tumbokusiya izvakadaro. Mvura mumbosiwa makadaro. Asina makwiri wamatolewa muzvinzwa. Tana matuwa mai mazimainiza kupi? Kudziva. Manzwa. Maina kupi? Kudziva. Iyo shawira amaya amanje. Mamirira nakaita zvinhu ndokuti asati lakwa pamari. Asati lakwa pamari. Asiri chiri kuvarume. Asiri kuvarume. Munzwa. Natinzaika. Chiri kuvarume. Mukatambiswa so. Chatambiswa so. Munzwa. Natinzaika. Sebhora izvozvi. Bhora izvozvi. Bozi mutambiswa iyi. Sebhora. Mutambiswa sebhora. Saka amaya wada kugadziwa kuti mweya waite zvakanaka. Saka amaya mufanira kugadziwa kuti mweya. Saka mweya ntuma nditi. Mweya ntuma ati. Ndichakupe minamato pano. Ndichakupe minamato pano. Musaenda henyu kupi? Moti mtumwa ndipe hoko ida kupe hoko. Ndoti musaenda kupi? Kurwisi. Mukuzvinzwa. Ani mugara muno muzvenyu. Muno muzvenyu. Ndotenda. Aleluya. Tendai. Tombogadzira nyaya dzakadai. Dzakadaro. Dzakadaro. Chete. Chete yanga. Vane mira. Handina mazima mazhinji ekutaura. Havana mazima mazhinji ekutaura. Kana tapedza ipapo makuda mudzimu wacho chakuita zvokuita. Kana vapedza ipapo kana kusvika makuda mudzimu wacho chakuita zvokuita. Saka zvazongouya unokukura kwaitane musha wako. Saka inini ndinotoda kutoti zvemunyika izvi handimbozvida. Ndinotoda kuti kana iye achitendera shada iroro ribve riende mhara. Mtuma Masango togamuchira. Yes, Mkomazigo Sparks. Totaiwa mwara ariko mwara kutichengeta Mkomazigo. Tutikwaziwa ikazwai Mkomazigo nevateereri veZigo TV. Tangatani zvimazuva zvakati wande. Zvinodiwa Mkomazigo. Everyday wakarambojesa nechicken inopedzera yakufina. Panambochinja umwe musombodya nemubora kana mufushwa. Kureva kuti tikaramba tichingoti everyday totoshaya nguva yekutoshanda satakamboona nguva yekushanda tichizoya panapa chizotara matambudziko evanhu vatiri kubatsira nezvinhu zvichiitika kureva kuti zvinenge zvine muono vanhu havazofinikana nesu chaizvo. Tichiripo pamavhidhiyo erwendo rwekumadziva Mount Darwin ndizvo. Yes Mkomazigo. Ndiri kuona amai ava vanga nemweya upi? Ava ndo vanga vane shava renjuzi, mashava enjuzi aya. Ndo manjuzi aya, ana manjuzi vanditeka. Yes, saka mashava iyo enjuzi ayo kureva kuti vane nhau yekushereketwa kwanga vachiitwa vachitotohwa futi vachibudwa nawo. Saka shava ravo ranga sina kumira pashava renjuzi chete, raita zvinhu zvakasiyana siyana zvekuti havafana kugara pai mumba marriage.
kureva kuti vangaitoshandiswa futi nechikwambo pasaidi pacho apo vanoshavitire njuzu. Saka ndo mhepo yechimamiriro yakaita ipapo. Shavira njuzu vamwe vanoti shavira rakanaka wani. Kwamaziko shavira njuzu rakasiyana mashavi acho. Ina sandaona hangu rakanaka because vazhinji ndaziva izvozvo mukutonana namanjuzi kuSouth Africa uri kunetsa. Vamwe utonzi amufana kuita zvakati, vamwe vaita because zvakango pane mumwe agara anoshave mukomaziko rakaberekwa naro. Kuzoti vamwe vachaita zvokurombera. Yes, zvokuenda kun'anga unogadzirwa ushave ihwoyo otopiwa zvinhu zvokufamba nazvo. Kureva kuti hazvisina mina zvakaita zvakanaka. Patakakura ranga risiko vakashavira. No, ndopatiri kuti pakauya mweya wakatomboprofita nawo idzi. Kuti uchaya namanjuzi, asana manjuzi vachambotinetsei. Kana vanetsa namanjuzi awa, gare gare vachazongoti disappear. Asi vazhinji vachisara namatambudziko. Saka kureva kuti matambudziko ana manjuzi awa munhu akangoona akangotsvuka chete kuti ndinoshavira njuzi. Shavira njuzi hariende pane munhu akatsvuka chete ngomaziko. Kana riri shave chacharo kunzi anoshave, rinoda chirepa munhu mutema, rinenge riripo. Asi pachiro chinji chose tinotoona vanenge vari vatsvuku. Vamwe chitozora mafuta emazuva ano anenge achitsvukisa autotenda anoshavira njuzi futi. Saka zvimwe zvazvo kutsvagawo mari ngomaziko. Vanowanzozora mafuta ndovanowanzo shavira njuzi. Isongoza vanhu vatsvuku azosati akuzora sei kuti pamba sei. Asi kuzoza vanhu vatsvuku vesa kutozviitire shavira njuzi. Mutumwa imimi nemango mashoko mbokwedza kuti hapana shavira njuzu rakanaka sematauriro anoita. Yes, kumachechi kwedu isu totoyeresa vanhu ivavo vana mashavira njuzi yayi. Tomabvisa kumashavira njuzi tomaisa kuchipostori. Kureva kuti toita basa raMwari handitika tabvisa pazvinhu zvakaipa. Because the more time anenge achingoshandisa spirit yenjuzu kana anokanda tomubvisa ipapo asina spirit yenjuzu. Kureva kuti tasuka zvakaipa tasiya zvakanaka. Atone spirit yemuya chaiyo direct. Kana zvokufunga kuenda kuti kana kaenda kumvura musai munhu anoshavira njuzi ngomaziko. Imbotirana namanjuzi vese vayamone. Ende nawo kumvura mone. Zvose zvokuti tonana mashavira njuzi achipiduka mvura achitiwa achita sei. Anoshavira njuzi akasvika pamvura ichechepo haagare. Anotorwa pasi kutoenda mutombo muone. Yes. Kwete ava kana akatwa nenjuzi chaiyo motoziva kuti atwa nenjuzi. Pane vamwe ira pano mashavira njuzi kudhara chaiyo chaiko. Maoriginal chaiyo chamashavira njuzi. Aiti akangoenda kumvura aigonatana mwedzi ari pasi pemvura. Avo iye chaiwo. Kwete avo mazuva ano vamwe tiri kuona wokuti wakadodaisa kuti wamisa pati mvura shoma kuti otanga kuti vari mumvura imomo anoshavira njuzi chahambooniki. Yes. Aigona disappear pasi pemvura. Kutanga kuti tiva zvokuti mutadza kutomubata kutomutera chekuti uya. Animapaona. Saka vamwewo mazuva ano ndonatengeswa machira atonzi unoshavira njuzi umwe bva atonyibonzi mamazano ndomwe vamwe ndakutopesana akachira paukama utonzi wakatirwa chipo chako wanga unoshavira njuzi wanga unozvakati haguna zvakadaro. Yes, ririko rechokwadi ririko. Asi mazuva ano tiri kuona zvakawandira kuvakadzi. Zviriko. Ndezvondishamisa panyaya yeshavira njuzi. Shavira njuzi rakagara ririko ranga risipo because ndinokaini kudhara ndikatonzi njuzi munhu akatorwa nenjuzi anozodzoka akurapa akuita sei. But now takatasa mashandisiro ekuita njuzi dzedze vanenge vachida rice, vanenge vachida mamint, masweets. Ndine imwe vhidhiyo ndakamboona so panzi togadzisa mashavira njuzi but panga paine zvinhu zvechirungu. Mafuta anonhuwirira, maminzi kokudhara pasati pane maminzi wayo. Raitwa sei? Right. Andimukuona ndiparatara paipa kuti vanhu vanenge vachitorwerera vanogipira vachinanga kwavo kusaiti kwega. Kudhara chaiko shavira njuzi anditika munhu aitonzi anoshavira njuzi unge atorwa nenjuzi. Ane mudzimu wenjuzi. Aitorwa ogara pasi kana makore kana ingave mwedzi ozodzoka akurapa. Saka wemazuva ano totoshamisika vanenge vane maraisi vane mawaini chichi andokona vachiita kuti kupemberera usadaka anditeka njuzu wekudhara chaiyo njuzi yanga isingadi kana zvinonhuwirira. Yes, yasingadi zvinonhuwirira yanga isingadi. Aigara angori munhu usanenge angori zii. Saka wemazuva ano ava utomuona achitoti ndiri pakati hatisi kushora zvedu asi kutaura nyaya dziripo kureva kuti pane vamwe vanhu vari kukambira zvinhu zvisiri zvavo. Saka mangwana manje vamwe vachaita zvokurombera. Andopaona.
oyo andisimbisire ushauri rangu iri ndidaunisa kuti dai asi ndiri kuona nditika zvasiyana nechiprofita chatinacho isusu kuti chiprofita chatinacho isusu unenge wakatokura unacho yes wabatwa nendimi nacho anditika urimo mazviri asi ana manjuzu ma1 hanzi nasekuri stole kumanika lenduko yes profita chana madzibaba masango nana madzibaba sene maprofita usataura kuti madzibaba masango wakati madzibaba masango kanga wandidedzeka toni vari kutonyeberawo zvawana nditi indiripo ka havana vakataura kuti madzibaba masango ngawandiburitsire pandikambosvika kana mbapauchai pandipazive andimungoona mungomaziko saka nawo iripo ndiye kuti munhu anotsvagawo mbiri nzedzakaita dzakasiyana siyana asi ndangobva chiti waprofita zvangu haana zodudza zvake kuti madzibaba masango panonzi maprofita ipapo pakati vataisana madzibaba aiwa ano kana kune vamwe wakaendawo mukomaziko ka vanogona kunge vano wakaenda asi munhu anorombesa mukomaziko abude patv mukomaziko achitaura ndakandorombesa munza mukomaziko chire munhu anoroya chache direct mukomaziko abude achiti ndinoroya apa inini direct munhu anoroya chaiwo chaiwo munoti madhara mukomaziko tiri mukati umoka tinoroya zviri serious tu zvakasekuru story zvezvezvi ini ndikutaura ndichiti dava romumwe munhu anditeka vabatsira vanhu vakaita sei vakanyarara ini hasati ndamboona munhu anondirombesa achitaura vanhu kuti ndakarombesa nhengi like maprofita handirambire vamwe vangu because mumwe nomwe ane zvaita sei ane zvaanoita ndizvo hauzivi patinofamba usiku kana patinorara mumwe nomwe ane zvake zvaanoita inokuda kuti shuwa profita kuna vamwe unongonza mumwe anyuka atoita zvakati pamanenge akaendawo ikoko anditeka asi iwo sekustoreka vaifanira kumbotaura kuti ndakabatsira ndakaita nhengi anditeka vaifanira kumboona nguva yekuita sei yekutaura kana shuwa wakadi vakanhengirike navanhu ivavo asi kana kungotsvagawo mbiri zvakutsvagawo mbiri ani mapaona ipapo zvafanira kusajera kwangu ndinobatsira nganga dzakawanda asi handingaveka nchiti ndinobatsira nganga nhengi nganga dzandikabatsira uyu nhengini kwangu anditeka zvafa kubatsira kureva kuti handingazive panapa chipublishes every time kuti panapa ndobatsira nganga singadziuye no munhu anobatsira tisinobatsira matambudziko akasiyana siyana ngomaziko ukachibatsira vanhu vakasiyana siyana kureva kuti tinongobatsira vanhu vane matambudziko kureva kuti murapi hauzvirape wega mupona ipapo zvakafanira isu chekwedu kwatiri isusu hatisi kuramba kuti nganga dziriko ngomaziko zvakafanira isu kwatiya kwatiri une dambudziko rodaenda kuchivanhu tinokuti enda kuchivanhu kwete unorombeswa enda kuchivanhu unorapwa nezvechivanhu zvafanana nakenza chaiwa chinji vanoda kurapiwa toti type yekenza iyi inorapwa kuchivanhu andimapona type yerukawo yenderapwa kupi kuchivanhu saka kureva kuti pakurapa kwevanhu vamwe dzimwe nganga dzakutora advantage yekuti isusu tinozorombesa baba munhu anorombesa hataure baba mwana ngomaziko munhu anorombesa haita sei bosa kuona munhu achindorombesa ubva taisa namba dzake apa ndorombesa chibva pamatoya zvinhu ndikurombesa izvo anditeka yatora strategy marketing anditeka iyoyo because uredi kana chitoma zvishuku pamarika kuti unongodyaka mari yako wakanyarara nayo ngomaziko vanhu vachingwe kutsvaga ka first uzanoshamisa ngomaziko kuti pane munhu andorombesa munhu anditeka iya imba yake inotodonha denga udeso anditeka iye ukana bhutsi anenge akapfeka inenge akatiputika ngomaziko kana suti anenge apfeka unoti asutika ndiye kudharadhara atokona nditeka asi kuti ndita sei ndorombesa pamwe dzongo hatorina kana mombe dzechi hatorina andopona saka nawo iripo ndiye kuti vanhu mukomaziko kana vachirombesa ameno tichangonzwawo pamwe mbona vamwe vakaenda kwakaita sei vakaromba zvechokwadi toona kuti pamwe dzimwe nguva toti apa pamwe munhu ari kunyeba aitira chokwadi hatizoone wakaenda asi iro bhodhi inoona nezvekurapwa akaita sezinata rinozvibvumidza here kuti munhu ati ndinorombesa inini chii chinochibuya chotika right izvozvo handikwanise kuvapindurira vanhu vezinata nokuti handisiwo zinata kureva kuti zvirikuda vanhu vezinata wezinata ndafunga kuti maybe vezinata vanobata vanhu vese vari religious vese vanopastori aiwa vanobata vane macertificate yavanopa kune vanhu vanoita zvekubata mishonga mudzimba anditeka asi nhau iripo ndiye kuti hatizoziva kuti isusu kusaidhi kwenyaya dzetaipi vanhu vainge vachindorombesa vanozvitorawo sei vanhu mapaona yes ndine imwe mudhara ndikabata ngomaziko manje so iyeyo ngomaziko ndikadzika nemi ipapo pamunodzoka muchia kuti vanhu vese vamunoona uchikukura uko ita tinorombesa vanhu munzi vandikabata nohoroi chaiyo ngomaziko okuti antaura kuti iyi mheni ukiona here ikatikurovere munhu panapo kwatarisa kwete kuti tutara zvekuti anzi tutara zvekuti mimi musipo ngomaziko
muripo mushonga ndakabva kutobvisa nezuro mushonga iyoyo Eh. nezuro aingoisa waya pamoto chete kudaiso waya ikatsvuka otora miti mishonga miviri so oisa muchigubhu oisa mvura otora waya obva isa mupi muchigubhu mvura mimio the more time inoti waya fo anditenga utsi uchisumuka uchizara mupi muchigubhu manditenga the more time iyoyo anenge achitaurira kuti nhengi ari kwakati kana Sparks ari kuHarare mheni ngaitomurova wautorova ende kwete zvekuti handisi kufungidzira village yese kutira kwandiita kuno village yese iyoyo yanga yanzwa nemunhu upi iyeyo ndira nyaya yepamushumba apo yes panga ndiri nezuro mukomasiko saka mukona kuti kaitira nyaya dzeuroyi mukomasiko munhu iyeyo muvillage vanongomunzwa iye chiremba kada kuenda cho kuti nhefu nyodotaura naye anzi abvume munza asi munhu ari serious pazvinhu zvaita se zvaiita saka ndisataura kuti isusu mukati muno vanhu vanoroya vari serious asingataure asi kuti isusu nokuda kwasimba raMwari chete uzva the end dzasonyera maAfrican move anditeka vanhu monekta maAfrican move yemushonga as the end vanhu vanozopedzera anamata Mwari chete saka kureva kuti izvozvo yakuti munhu anopenga chaiye ari kunzwa kuti ndiri kurombesa ona munhu achimhanya futi kunoromba mukomaziko vanhu ngavatende zvaMwari Mwari avaitire zvakanaka saka ndikutenda mukomaziko kuti simba raMwari medzisiro rinooneka saka isi kuti kwavaprofita mukomaziko kana kuno vamwe vanenge vakabata-batawo vanenge variko asi medzisiro simba raMwari ndase futi rinooneka vaMwari cheche vanosara varipo ndosaka kwanza chokurataura kuti kuchava nevaprofita wechokwadi kuchava nevaprofita wenhema kureva kuti anojaja manje kuti muprofita wechokwadi uyu ndiwe nhema ndiMwari iwe wega nepatiri pana mukomaziko panatoziva kuti ini hangu ndikutaurira hangu mberi kwavanhu asi ndiri fake pastor ndiri fake prophet yes chiremi chitoona kuti moti apa yendi izvozvo ngatingoegzai zviyo nezvisawi zvitese zvikurirane chichazoona pakuchekwa kana mucheki wouya saka zvapo pana pamukomaziko zvazvokuti munhu kana uchienda unobatsirwa munhu close one eye open uchitarisa kuti zvizvi kufamba sei zvizviri kuitika ana mapaona ndo nhau iri pamukomaziko matambudziko amuri kubatsira vanhu tichivhara gore ndeapi tisati tapeta mukomaziko vanhu vari kubatsirwa matambudziko akasiyana-siyana like izvo titorasira tovana vanhu vabva kunze kwenyika vaiva vamwe vaingogara vachitotiona chiti baba tiri kuuya ikoko vakatanga kutouya vanhu matambudziko akasiyana-siyana kubva matambudziko emabasa manhau ekuti mamarriages iyayo tiri kuita munamato iyoyo mukomaziko ivo vamwe vari kuchema-chema kuti isati nambereko tiriita munamato iyoyo mukomaziko vamwe kuti hatina simba mumba tiriita munamato iyoyo vamwe vachitaura kuti isusu toita problem yekushaya simba mumba iyoyo tiri kugadzira munamato iyoyo vamwe vachizvimba makumbo tiri kugadzira navo yemakumbo iyoyo saka matambudziko akawanda mukomaziko atiri kugadzira vamwewo vari kuti madzimba hamusi kugarika saka zvinhu zvakawanda zvatiri kugadzira manhamba edu ebasa ndiye ari kufamba apa handiteka ndio manhamba edu ebasa iyo vakatibata ipapo vanonzwa zvizere mukomaziko ende tiri kuti isusu hatisi kuenda kuhoridheba mukomaziko tiri kutobatsira vanhu ende tiri kuti Mwari akuitire zvakanaka izvozvi ndiri kuziva kuti vanhu vari kufamba kubva kurefu ndo nguva inosimuka mhepo ndo nguva inoita matsaona iyoyi saka tiri kukunamatirai kuti mufambe zvakanaka Mwari akukomborerei Mwari akuitire zvakanaka kusvika mauya munyika yeZimbabwe chiro muchienda kwamuri kuenda kumaholidays muchibuda munyo muZimbabwe Mwari akukomborera kufambisei zvakanaka ndinoti uyai tinamate ende parugara hatisi kumira kuita minamato tiripo ndinotenda ende tichidaidzira futi kuti zvishawane mukomaziko musi wa20 kusvika musi wa22 ndinenge ndiri muchishawane tichita minamato imomo mwedzi wouno waDhisemba unoyu ndotenda 2 days chete